Unovia rini? Mwana wamai vangu naiwe uripi? Nambo yarebesa zvawadova muJubeki. Wakati uchadzoka kasi wadorovera Joni. Kwausingaonekwi kana kuchaya foni. Deno vakangokupawo vhiza revunomhiri. Tisiri kugwadziwa nairo rejekiseni. Zvawakafambira Joni wakarega zvechikoro. Uchiri mupenyu here naichororo? Dzoka kumusha kwira nyangwe ndururu. Zvokwadi musi waunoti kumusha tuturu. Mahwe achashoshoma nokuridza mururu. Makore awanda misodzi chingoti chururu. Usipo upenyu hunovava kudarika nduru. Vendera wakasiya mumhuri ndihwo uturu. Hotiuraya nefungwa vadoko nevakuru. Waida vukuru kasi ndine zvemukuru. Tiri vatevedzani taidanana zvikuru. Kasi dzimwe nhambo waiwanzawo ubhuru. Ndopedzisira somukuru ndokuranga semburu. Kasi taiwanana siri manike nduru. Kwandiri iwe waitova bhururu. Kushayikwa kwako kunondigwadza muganda sefuru. Pakafa mai ndaiti uchadzoka. Gore randakachata ndaiti uchadzoka. Mumwoyo nomufungwa kumuchato ndakakukoka. Ko munun'una wako wakawa kuti wakawana akachatira Joni kwauri ikoko. Zvimwe aiti tichawa hoti kokoko. Kwauri ikoko une mhuri wako. Ndoda kuteteresa kuvana vako. Ndava nezvangu zvana zvisukuru zvako. Ndinogara zviudza nezvasekuru vazvo. Tichiyeva mifananidzo mishoma yako. Jaya rangu rekuchikoro ndiye mukwasha wako. Anoshuvira kukurovera gushi mukombo wako. Maita save. Ekandi waro. Chuya zvotori mabhachi neng'ombe dzako. Maiwirira una wani chidzoka kushamwari yako. Namba dzefoni handichinji nokuda kwako. Tichiti zvadziyeuka ugofona hako. Nhumbi yako ndichiri nayo. Yawakandipa pane yedu yokupedzisira sungano. Mufananidzo wawakapenda ndichinawo. Ndangariro dzouduku hwedu ndichinadzo. Ndinokutendedza kutanga kunonga nyama kana ukadzoka. Waida chikangamwa hama, nasi zvokwadi watikoshiwa. Hapana rinopera zuva ndisina kumboti dhuu. Mhanzi dzataiteerera tichifara hedu. Nepataiburana kana waita kunhubu. Uchayevuka pandakakurova nomugotsi. Wandikava mudumbu tichitamba karati. Musana kuita seuchavhunika nepakati. Simba rakanga rakawandisawo kuti ti. Ndangariro dzacho dzakati kuti. Kwatsekwende dzataipinda pazororo kwachivi. Uchaziva pandakarashika tichifudza ng'ombe. Wandinyengera kutevedza gwisi. Zvokwadi musi uya ndakapinda bhizi. Ko patakanyora mudhambu nechikepe chedhishi. Tikarohwe swana mbuya tikati hatichazvipamu. Chidzoka ndikutongesi kana ukupenengura dikiti. Zvekare hazvina mhaka, tongotarira mberi. Mwoyo wangu unogwadzawa kani. Chidzoka imusaigwa ndichagwini kani. Uyai dziva muzotamba neni. Nyangwe zvoita sei ndodada nemi. Mwana wamai vangu chidzoka mheni. Uya nyangwe hope undiudze kani. Uya vedu wewe ndinyaradze mani. Ndoda kuziva. Unouya rini?